DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Yeah boy. Akadini senya. DJ Hall Kuland. Ndinoda kutenda zvangu mukutungamiriri mukuru wenyika. Ndiri mumwe munhu wekuti chakanaka chakangonaka kwandiri. Hachina kuiti gwani kana chaiti gwani, chakangonaka. Chero munhu akati chakanaka parinda I become happy. Mutungamiriri aita zvakanaka. Akurudzira vadiki, vatambi vemitambo kuti vabate nesimba. Papa Walter Musona motikari yemari dzakawandisa yapamusoro. Handine hanya nevaya vanongosvora nokuti vanovenga munhu. Chakanaka ngachingotorwa chakanaka. Apa mutungamiriri waita chinhu chakanaka zvikurusa, zvakanyanyisa. Kukurudzira vanhu unokurumidzira, chero vana kumusha kana vakaishakura zvakanaka, vakarima kana vakaita basa zvakanaka, isu taurayirwa mbudzi kuti mashanda. Isi saka chakangonaka, chakanaka. Ngatingochikudzai. Zvino vanotanga kushora wotanga nezvehealth, zvechipatara wati zvinhu zvakasiyana izvi. Zvezvipatara zvine vene vazvo anova maministers namaparliamentaries, ma-MP, namacancelors, namazishe, namasabhuku, namavidhiku, nevanhu nyika yose. Ndo vanofanirwa kuona nezve. Kwatongoti pose patangoita chinhu tongoti zvaiti gwei. Ngatimbotendaiwo dzimwe dzenguva dzenguva chete tingotenda. Walter Musona handimuzivi. Ndakabuda munyika asati ambozvarwa. Saka chinhu chakangonaka chakanaka zvikuru, chakanakisa. Ndinokurudzirawo vatambi vose venhabvu, itai zvakaitwa naWalter Musona. Chaita kuti apiwa mubayiro chokuti wakashanda nesimba, nevamwe vaaishanda navo vaimubatsira kubva kuna coach kusvika kumuridzi wetimu. Saka navatambi vose ngatidzidzei ngotenda chakanaka. Apa ndikutaura ngatitendei. Izvi ndazvitaurisiwa nekuti ndatonzwa vamwe vakutotanga kushora kuti zvipatara hazvina mushonga, otora mota ochipa munhu. Hamuitiri godo Mnangagwa, mutungamiriri wenyika, muitira godo Walter Musona apiwa. Ndiyo hamuno godo naye. Nditi makanguva vataura nezvezvipatara, only that pamunoisa information ndokwamusingafaniri kuisa information. Hamungabudzi mutungamiriri wenyika kuti zvipatara. Muna macancelors, muna ma-MPs, muna maministers, ndo vamunoudza nyaya iyo. Dambudziko rimwe randiri kuona, tinoshota ruzivo. Mutungamiriri wenyika una maministers, ndo vanomuudza zvinhu zvokuita munyika. Musa munofanika zvonzi tinoiginoiwa munyika, tinotadza kuziva kwokuisa nyaya dzedu. Nyaya dzedu dzose dzinobva kuna kansela kuna MP woisa kuna minista woisa kuna president. Muona zvatinoita.
Saka zvinzi muite misangano, musarovha misangano kana kansela achideedzera musangano kana MP achideedzera musangano. Kana kansela adeedzera musangano, mutarise nguva duku duku MP unouya odeedza musangano. Anenge ava kuda kuhwa zvichemo zvamakapa kansela, kansela ura achipa MP muripo mugonzwa kuti zvichemo zvinhu zvaindisiwa here nenzira yamaikumbira nayo. Ndiro dambudziko rimwe randiri kuona guru riri kuita munyika. Kana kansela adaidza musangano, ngatiindei takawanda. Handiri kuti vane mabasa avo vasaita, vanorwara basa havarwa vasangoenda kumusangano. Vane mabasa avo ngavaite, asi ngatizvipei nguva. Saka uchinzi musangano udeedzegwa kana chitatu kana svondo. Chavanozoita svondo havadeedze musangano kuti vanhu vanenge vaenda kumachechi. Saka vanodeedza musangano nechitatu. Vanodeedza nechina zvongona nenzvimbo dzamunogara kuti zuva rechisi chingana. Saka kana vadaro imwe endai kumusangano. Munohwa zvichemo zvenyu. Kana kansela asingaiti misangano, kwozouya MP adaidzira musangano. Uyibudzai MP kuti murume uyu kana mukadzi haaiti musangano, hatina kuisa zvichemo zvedu. Handiti kana muchichemera kuti abviswe, next time unogona kubviswa asati afa. Nokuti maisa chichemo chokuti abviswe, kwovhotegwa mumwe munhu. Kana next time election movhotera out, munotengesa zvichemo zvenyu. Mupa MP zvichemo. MP ipapo anonozviita kuna minista. MP hasi unoisa zvichemo zvenyu kuna president. Unoisa kuna minista. Minista ndiyo unoisa kuna president. Saka ngatizivei chokwadi nemafambisiro enyaya dzatofanirwa kuita. Ndozvinodzosera shure. Ndozvinoita kuti tiremegwe, tirobhwe navanhu vachiti vhoterai ini ndozodai, ndaita pati, achitsvaga mari. Anoshandisa imwe vanhu kutsvaga mari dzake. Saka ndataurisa ndati nemaviri mimwe iri migumi president ndokuroverai mavoko maita zvakanaka zvikuru. Ini zvangu president ndokuroverai mavoko maita zvinhu zvakanaka zvikurusa. Kukurudzira mitambo yose. Chero handiti hamuna kutumwa nomunhu. Hatingakuti indai zvinoita zvakati aiwa. Tinoti ndinokuroverai mavoko ini zvangu. Nokuti magonesa. Mutatsva. Iye zvino mwana paanofamba, anofamba achizwa kuti bhora, gumbo rangu rakandibatsira, coach akandiita zvino ndava kudhiraivha wamota. Hazvina mbouya mupfungwa mako. Asi Mwari vanogara vakagadzira zvinhu zvavanhu vavo. Mwari vaizviziva nechakare ndozvichaitika. Sakei vakapinza mutungamiriri Mnangagwa pachigaro. Mukatarira zvakabvunyugwa mubhaibheri, pana Herodhi vanhu vakaipa. Achibva Herodhi kwakapa Noah, kwakauya Farao. So it's just the same. Ndo system imwe iri kushandiswa munyika iyoyo yakashandiswa naMwari. Mwari haadi gwara, Mwari haadi munhu ari soft, unoda munhu ari hard, ari harsh. Ndanoda naMwari. Ndanopa zvokuita naMwari. Zvigaro naMwari. Ndozvatinoziva izvi. Bye bye.